So see you. To batana mangwana. Mangwana? Paganaka. Saka ndukuonaka. Ndokubata Marabha. Ndokubata. Saka tobata naka. Ya. Wakamiri we. Apana. Wakamiri. Apana. Sando bada. Tobata. Makambiri. Apana. Saka yendaika. All right. Make sure munisa kwenda kwa. Make sure munu kwanga yega munu ngaende kwari kuenda. Ngasiye zvinhu zviri pasi zvakadaro. Kana ataura kuti ngasiye zviri pasi. Waone iwe. Waone something. Samunhu ngaende kwakuenda. Ngaende. Ndizvozvo. Make sure hapana kudzoka. Akudzoka. Saka po. Isola kai. Aka exactly. Iri kumba yekuti kukadoka. Inozega kuti kwadoka. Ivhu yabaka. Kukaedza. Ivhu yadzima yega. Kuti kwaedza. Marabha tingasi kuiziva. Chinhu ichi ndachiziva. Ndakasvika kumba kwasekuru kapfupi manheru tikabaka chega usiku hwese tinambobatidzwa nemunhu kana kwaedza chodzima chega ndachiona ndikutochidawo ichi. Ndikuchida ichi. Iwe. Njani? Uchiri pano? Uchiri pano? Urutsaki? Daimbane yakudhara seguruko. Wanda Marabha. Apa pane nyaya ndakangana. Kuremondo. Ndatamba bhora. Maitamba bhora? Baba. Zvati ndi number 9. Number 9. Pagedhi. Pagedhi. Ndakata bhora. Ndichienda naro. Muchinzenga naro. Zvati goalkeeper. Ambotarisa. Ndobva ndaipushira. Apo roti woti mirai sekuru. Chidzoka. Mirai sekuru. Madhezi ayo ndatambira bhora padombo romwari primary. Ndiri keeper. Ndaitora bhora. Ndomhanya naro ndoridzosera pangandiri. Okay. Saka uchiri pano? Nimuchiri pano. Anzi asawira kuwe. Weta sei? Mbuya wakwa. Ukatezana nekwa sisi wa mbuya wa. Anzadziya atizwa. Wamai wakwa. Anzadzi yako. Yawo. Sekuru wacho. Sekuru wacho. Mbuya wacho. Mbuya wacho. Mukwashi akarora diko kuyako. Ashaya. Ashaya. Inini samutomhanya. Ndomhanya. But andimanyire ndisiya da. Aiwa ndizvozvo. Ndizvozvo. Marabha kudiwe. Ngati iyo udiwe. Ndikudaka. Marabha. Murikide yake. Iyo kuchiona sei? Chakanaka ichi. Undichokuda? Marabha akunongerera. Jamani, makunongerera. Ngatingondongeseke stese. Ngati pamaketi. Ndizvo. Oh, munhu mukuru akunongerera. This thing. Aminta achisiya ndiya. Achisiya ndiyani? This thing is from Glow. Glow? Mira uze Marabha. Alright, sekuru. Kwangodoka. Achitumwe. Chobaka chega. Chega. Kwaedza. Achitumwe. Sekuru, moyane zvarono rakanaka. Muzukuru. Imba yangu yeye
yandakawakirwa nasekuru bhanda. Nasekuru bhanda. Zvinoda zvakadai zveglow. Amaititi vakauya onona magesi ngwe. Good one. Thank you very much. Uzochimai mara. Ndio chichikumba kwangu ichi. So apada kuti iko zvinasana nekuti ndide pump inopompa mvura kubva mugodi. Yes. Ichiendesa mutank. Yes. Glow inazo izvozvo. So ndokwadi kutoita. Handiiteseka sekuru kuglow kwacho. Kunotenga zvinhu. I need pump. Unoda pump. Netank. Makati batitesa. Handi. Yeah. Glow.